DJ Ollah has ended himself kumapurisa vari kuHarare Central Police vakabatwa ikoko kupolice custody uko Holy 10 hasati auya speak of truth kuti nayewo azvipinze mumaoko emapurisa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mushure mekunge podcast yavo yaenda viral vachitaura mazita kunyanya zita ra Angel vakataura zvakare Mama V namudiwahood hazvina kuzombomira zvakanaka nezuro Mama V vakaburitsa lawsuit vachiti kuna Holy 10 ava bhadhara 100,000 then mudiwahood nayewo hazvina kuzofamba zvakanaka zvakare ndiye azotsimbirira kusvika DJ Ollah vaona kuti zviri nani vazviendese kumapurisa. Asi iri weekend here naye mukomana uchagara kusvika Monday zvinhu zvacho. So vanyora ivo vakati, I will never evade the police. I'm a law-abiding citizen and an accredited journalist who is simply doing his job. Sending threats ekuurayana to me will not make it easier. Why not face a person who even asked to be sued publicly because he said he has the evidence? So ndo mashoko avo aya zvinoratidza kuti pane munhu avavinga kuinbox achibva avaudza mashoko ekuti vanogona kungonyangarika. Ndopavaona kuti aiwa kuramba vachinetsana nemathreats akadai beta vangoenda kumapurisa vanomira vari ikoko. Pakaipa DJ Ollah mochitomboevaluator how you run your podcast. Of course isusu mafans tinoda nyaya especially dzine juice idzi and that brings views, but maybe if it's pre-recorded momboita muchita hash editing chaiyo zvimwe zvinokonzeresa uye muzvikate out. I know for viewership it's not the best. Mamwe macharacter amunoinvita zvakutoda non-disclosure in place, and as a guest if you are not sober you cannot be on set. So ndo vamwe vari kuuyawo neadvice vakati mukomanaka at least mukaita pre-record isiri live nekuti pamwe pacho chokwadi munhu anotanga kutongoumana iwe wachidii paya iwe uri pabasa unenge ungoseka. Asi kuna Ollah vamwe vari kuti you are doing a phenomenal job pursuing stories to the public, not by hearsay but narrated publicly by the people involved. Kutumira mathreats is sign a guilt and wanting to shut you up. To be honest, what you are doing by giving almost everyone a platform to speak is something new, and your coverage on music, including highlights of so-called celebrities, is a 5-star job. To those people, learn the law not to threaten my journalists and let them do their job. And if you are someone doing this, stop it. By the way, stop it. Holy 10 said a lot. Akataura nemazita nezvimwe zvacho. Continue ika ESA asimo mumapurisa. Isusu tiri kuti Ollah akangosvitsa munhu platform saka zvekuzonzi hanze aende kujere zvaazvipi izvi. Honestly guys, DJ Ollah munofanira kutombo introspect and check how professionals are running a podcast avo. Is it a celebrity gossip platform or what exactly? It sounds more controversial and non-professional. When people listen to it, it's like you love creating war between my individuals. Keep it clean and professional like other professional podcasts. Kana makuita allow character assassination, ne rumor mongering and other undesirable information which have no factual evidence. You then lose the professional ethic mode you want to preach. Saka nyaya iripo ndeye kungoti vanhu vari kupa Ollah advice dzakasiyana asi iye ari hake mukati. Rather than promoting gossip, I guess this is a sign from the universe to bring a new flavor to your podcast. How about you consider bringing people who can educate and elevate your audience? Try to analyze how people like Oprah Winfrey did it. Instead of focusing on drama, I guess people need more encouragement, more hope, especially at this time. It's time to make your podcast a platform of uniting people, promoting love, and elevating collective consciousness. Use it as a platform to do God's work, not in a religious sense as such, but in a way that is centered in wisdom, truth, and empathy. There are so many change makers who can help you drive your vision in the direction that keeps you uri panze pedrama rakadai so. Asi chatinoziva ndechekuti iwewe Ollah 7 hapana mhosva yawakaita. Chawakangoita kuvhura
podcast. Mathreads tinomanzwa asi tiri kuti mujere umwe hamutomborina irimo. Vana maititi vakapinda vakabuda, newewo unopapinda ukapabuda kuti iwe ndiwe wadi zvako Ollah. Vari kuvhunduka chati kwatara avo. Mutsvana akataura chokwadi ko tiri paFacebook here pavari kuwandira. So ndo nyaya dziri mumamanaidzi guys. Tange chingokupai zvezere kuti achanzi chii kukoti uye kuti Holy10 ari nechepapi. For now pane mavideos ari kuseculata mumastreets ana Chiyangwa na Ollah. Mavideos aya ndakudhara kuna December ikoko vachiri kutombotamba dzimwe. For now Ollah ari mukati zvake akarelaxa ari chilled. Imikani zvatinoitirwa naHoly10 zvakaoma kani.